Your WhatsApp family, this is your favorite host, your boy Mwana, we celebrate gossip exclusive. So nasi ndauya nenyaya inosiririsa, ndauya nenyaya inorwadza, iri kunetsa kumarondera yemwana arikunzi azvisungirira kumarondera. Awanikwa akazvisungirira pamuti kunzvimbo inonzi cherima kumarondera. But chiri kunetsa vana ava pamapictures atiri kuona aitika pachitiko ichi. Vanhu vari kuti mwana uyu haangambenge azvisungirira because mwana wegrade 7 arikunzi azvisungirira kumarondera. Because zvanga akaita ari muti vanhu vari kuchema kuti mwana uyu haambenge azvisungirira, pane zvinenge zvaitika zvisina kunyatsochena. Saka ndoda kuti mungozvionera mega mapictures acho atawana, mozvionerawo mega kuti munozvijajawo sei uri munozvionawo sei.